china wenzi chipi icho chitori chine mavhiri ndechekumba kwangu ichi icho chine mavhiri ndechangu ndochiziva chikatazoziva chinja angriya kusina noti zvemabhatani zvemaza open topola and this is brass. If you sell this thing wapinda but vanhu vakutorikavha kamasini avo panhu pajaaadiriro tasaone madman tasaone iwe ndechani wambochionere ndechani this is the only haunted house yakaimba inonakidza haunted yacho niyo ngatospaka noti kuti horayo chinonzi chi for kids. This is for kids. This one. That's what you summoned because now we get. Hey, fuck up. No, this is a fuck up. Okay. Yeah. Aywa, mas e fuck up. Boris. Which one gram to kana wazira? So gram to wazira here. Kwenda. Anobata la sikaiti. It might be true but you wani vari kungawasara chiri kwa. Wani vari kungawasara. Ari, this is the clay pot. This is a clay pot. You can see the color, it's black guy. Saka ini ndichikura manje. Yepi kotosi. Ini ndichikura amayangu aitora shereni. Shereni. Imanya tora 100. When 100. Manya. Aitora shereni no kwaisa uone manje hata sitamba yacho. Maitamba what? Mila kayuye. Banga derinde basa Sizvaiti. Aitora 1 rand. Selectors. Amanga mama aitora shereni. Marona shereni. Wesa maru. Oba takakumbira manje. Tetakabvisa boots. Asashikira mai. Mai. Anga singasvikiri. Ambuya ndo aishikiri. Amai wa baba. Yanga ringana. Oh. Mkanyo. Iwenesu. Pamene zvakanaka. Ya ndina chiro sekuru andiyamwi. Semuri pandibatsirewo chii. Mai wana shereni rumi. Can you this sharing? Do sharing actually I send Amazon. Right. Do ya Sharing mari. Sharing yangeri 10 cents. Saka mazwano manje. We are modernized. Takati sisuchi. You are modernized. We are modernized. Takati sisu enough is enough. Do sharing ya good. Apa ende sharing ili. Tatokanganisa. Sharing is 10 cents sharing. Mira tinha zeiti. Ili. Adununa ri muhari. Do sharing ready. Amanda aligetse. Aligetse. Do sharing ada isenzesa manje. Right. Ada ida chiwanu. Chaiti chiwanu. Then Sadaro, we are modernized. Tese takata tikada. Zvamaita zvichinyakara. Takuitawo chinhu zvechirungu isi. Saka izvo vana mukoma kuenda kuchechi, vanini kuchechi, inini kuchechi handidi kunyeba. Shungu dziripo. Nguva yacho chaicho inondinesa. Unotsvaka mari. Ndini vanhu vese ndotsvaka mari bhozi nyika yakapenda. Ndogona kuenda kuchechi nyika yaka asi kunamata nonamata bhozi nesa TP Joshua pa TV yaka. Ndechitoona. Stones vasaka yangoti
munhu mukuru andonamata Mwari. Not TB Joshua. Not TB. Not Makandiwa. Ende futi zvandinoita kana handifunga kuti pavanhu 1 2 3 4 5 vari panapa chete zvandinoita ini vanotondiwitnesa kuti murume we right hapana nomboti ndirongwa ndokunamata kungoitira bo zoenda kuchechi kuzasi Kande ka fresh chips. okay